TV atibatike zvechopu ndamuda kuisira paroad but ndangona kuti its better kuti ndingogara ndangoidzokera ndingoipedza tigara tangopedzerana pane nyaya dzacho because yagara yapindirwa nevarakashi nevanhu vakasiyana-siyana vakutanga kunyora zvinhu zvakasiyana-siyana on social media vakupusha a narrative agenda yavo yavari kupusha like ndikuona umwe ari kuti look how Winky D was happy to meet the Zanopf Youth League National Deputy Commissar Comrade Kandishaya in Blawayo. It surely was dream come true. Zanopf is a friend to everyone. Mungo ari kuti Zanopf iyo omwe inokwana munhu wese chero Winky D iwe woshora. Mumwewo ari kuti Zanopf is a friend to all, an enemy to none. The Zanopf Youth League National Deputy Commissar Comrade Kandishaya met with Winky D in Blawayo. The two engaged in a productive discussions. Mumwewo ndiye ari kubuda ari kuti in a historic moment of unity and collaboration, Zanopf Youth League National Deputy Commissar Comrade Kandishaya sat down with musical icon Winky D in Blawayo. Their groundbreaking conversation symbolizes Zanopf's commitment to inclusivity and its role as a badge builder for Zimbabwe's diverse communities. This meeting proves that Zanopf is indeed a friend to all, embracing dialogue and fostering understanding while standing firm against division and strife. Zvakawanda zviri kutaurwa nevanhu veZanopf vachipusha manarrative avo kuti zvinzi Winky D akushanda navo, zvinzi Winky D akutadiri navo. But let's be very honest panapa, tiri kuzviziva kuti they are trying everything kuti vasvike padhuze vanoenda kunobribe that rastaman. Why? Vari kutraya kuda kubatana nevanhu, vari kutraya kuda kuprova vanhu wrong kuti no man, isusu we are good people, because everyone knows that kuti avashandike navo vanhu veZanopf. Tisatakangana kuenda kumberi zvitaro zvese zvemari dzatagwire zviri noise dzese iri kubhowa vanhu kuitwa. Muri kuzviziva here imimi kuti Winky D pane pakabudisa album rake Yureka kuredhiyo rakanzi harisi kuridzwa atakutokubhana kuti usaimbe album iroro. Umwe akadedzera kuti kuHICC ngatimubhane. The next thing takaona Winky D abviswa kuHICC kondo kujabhuna. Kana makanzwa kutoimba achiti alright ndabva pajabhuna pacho chiita imega. That's HICC yakatorwa nakuda kwacho Tagwirei madhesi acho iwawo akabhuka maroom, every room iri paHICC akaibhadhara. So HICC yakazongotarisa kuti okay idzi dzanga dzabhidha zvakatraya kuendesana court kuti izvi zvaitika izvi hatina kufara nazvo, saka rekedza timbotraya kufambira nyaya yacho toona kuti tingaenda kumatare edzimhosva kuti tanga tiri mapartners kubva kumashure kweso kuti tichishandidzana zvakanaka. Nhasi maakuti buka nekuti kwauya mari yakawanda kana kuti pauya munhu abhidha, which was kuda kwacho Tagwirei. Zvese zvevaita, they were trying by all means to stop Winky D, but now vaona kuti vanhu vemuZimbabwe avadi ende havatombodi kudzinzwa nyaya dzekuti zvoni ninga ari kushanda neZanopf kana ndarutasi. Saka vanonodziva izvozvo vakaona chiskiri chekuti vakatora mafavorite musicians evanhu nechinchi vachipatuma gifts, ndakutengera mota, ndakutengera chakati kuti vahwine mwoyo yevanhu. But on this one, I assure you people, they are going to fail. Handisi kuti they are going to fail because Winky D haasi kutambira mota. Zvekutambira kwaWinky D mota hazvina kana basa nevanhu, because vanhu vanongoti at the end of the day it's okay, itai yamukuita, handiti mamupa mota, saka zvine basa rei? Muri kubata nyaya yacho. Like zvakaitika pane vainzi prophet ani is it Ian what wekunhingirikini akapiwa mota nadzivhayo nemari. Kubva ipapo akabva kuprofita maprophecies mamwe aya kuti ndazoona musi wakati kuchazoitika zvakadai so zvichazodai so, akabva amira kupa zviprofita. Why? Because pfuma yanga yaita sei, yanga yasvitswa mumaoko emunhu. So they are trying by all means to play the same trick na Winky D kuti azomira kuibuda achitaura kuti vanotora zvevapfupi nekureba. Zvese izvozvo ndo zvavari kutraya kuda kumisa manje, achitaura kuti zvoni zvinhu zvakaoma, zvinhu zviri kuzodai so, what propaganda is everywhere, propaganda this, propaganda that. They are trying by all means to stop, they are trying by all means to silence that voice. Because chavari kudaiwo kungodhila nemavoices mamwe anenge asara. Vakanzwa kuti uri kunetsa uri kwakati, unonzi ko chingomendera eka munhu wacho, makamupotsa neimo mutraya nei, zvapera izvo. Ndotikira vanenge vachida kungoshandisa iroro. But pana Winky D, I'm telling you, ndatokudzai vanombozvitraya kuita like vakajaira kuzviita kune musicians.
vakajara zvita kumanana kune ma-mp amin kana uri mp wecertain ngirikini especially tikatarisa takuenda towards election kune ma-mp akawanda vakatengesa vakatotaura kuti it's okay ndakutopa nhingi votobudwa mari cause chiselauti chicha chinotomboitwa chinototangira panhingiri saka vakuchitraya kuti saka kungidhiti kamunhingiri ndatoita sei vada kushandisa kubuilda kujumpstarter career yanhingirikini yatagwirei kuti vanhu vanotanga kungoti apa Tagwirei he's not a bad person ndozvavari kutraya kuda kuti hapana kana chimwe chavari kuda ngoti vanhu vese vangotanga kuti apa Tagwirei anoita mabasa akanaka anodai so that's it because mari iri kutadza kutenga nhingirikini iri kutadza kutenga mwoyo wevanhu people are not interested pane zvese zviri kuitika izvi because vanhu vanenge vachiti kana chitiwo ndi moyo wakanaka kana uchizvitori munhu ari bo kose usina kuuya ukamira kusaidi kwedu nesu isusu cause wakati uda zvita munhu akanaka but uchipinda kusaidi kwavanhu vakashata. I remember mwakazobuda akati inini ndakatopinda mupati yeZanopf because ndaida kucleana Zanopf kubvisa zita rayo rakashata ndichenese akazopuwa makulayo ake mabva maziva munhu right. Nyaya dzacho dzinonetsa but inini ndiri kuona kuti Winky D ngavangosiyana naye angoita zvemusic yake kwete kuda kutraya kuda kusvibidza mazita evanhu akatambudzika kakawanda mbezo yamusic yakawanda isingatoridzwa paredhiyo pacho kakawandisa nzi music yake atiridze vachitoita vari kuiteyo maradio stations akawanda nanhasi up to now kutotonzwa achitorira ipapo makwikwicha madj chaivo chatoti hapana pakashata hazvisi kuningirwa kuStar FM kuno mumwe dj akauya akatanga kuridza music yaWinky D atagetwa up to now akadzingwa basa we know that album richirambidzwa but iye akatoita the first kupinda chinoridza achiti this dance thing vatonzi right bamnini mimi magara mune nyaya vatsvagirwa tunyaya tusina basa rese up to now he is jobless hatisida kutaura mazita saka nyaya dzacho idzi kuti vazonyebedzera kutanga vanhu vakanaka but vaipupa furo munhu achinge ataura chokwadi isusu chatiri kuda kungotaura ndechongoti ngavambomira kuda kunopindira pane career yevanhu munhu kana achitaura chokwadi chiri kudiwa nevanhu achifaridza vanhu vake achirarama nevanhu vake zvaari kutoita ngavamusiya akadaro kwete kuda kuzwera utangoti but isusu tiri vanhu vari boo futi pamakamboita utsinye paya vanhu vanenge vasina kukanganwa pamakashandisa pfungwa shoma paya muchishandisa umpipindoko vanhu havana kukanganwa izvozvo mauda kuti pasare pasina kana one anosumudza musoro achitaura kana anything ndo zvakutagetwa chete ipapa but aiwa regedzai tione vakomana vacho havana kuchipa chipawo zvavo tozviziva skirirwa kuningirikina ri kuda kungojambira pastage takupa mari takupa chakati zvofanira kupera zvofanira kumiswa izvozvo ndo zvandiri kutaura kuliyendi chindiregera ndaneta kamunakiro Kenya Kenya kamunakiro ndakuzochanga